ngati mukudze Mwari emoyo inofara otsitsita iye anoti kwanisawo anoda kukumbirwa otsitsita ke ihuru otsinoitirwa Mana wake, mana
Jam Session and Monoversation is a program in which Mono Mukundu engages in a jam session with an artist, followed by a brief discussion about the artist and the music. 3, 2, 1. Last week page pangu yapedzera ya funeral wakawana wangoti rest in peace to my mother, rest in peace to my brother, rest in peace to my sister after ndaposta video yenye. Yeah, sure. Takatoona video, I was so excited. Yeah. Ndiri because ndaona a lot of people wango take pangu Dothan, so I was wondering to Dothan do people. Okay, yeah. So I'm the director of choir in Basong. One of the Yeah. So tupatika ngwimbo song yakazongo pop out. What was the occasion? Because mom, you look like Mama Mango relax. Yeah. Mango, what was the occasion? Mama, was it a choir rehearsal or change? Yeah, tatenda kuma competition in my high school, so from Allied Arts. So just relaxed. Takamira kupinda mu competition. Aitro ku chitungizeko? No, ku pa Gateway High School. Okay. Yeah. So takatongo relax as usual. Kataka relax ochikoro tokotanga ngwemba nzedu church zimwa posters and stuff. Yeah. Saka one ndo pakatanga ngwemba song. Then banangosumza camera. Uyu ndi why shooter? Tinde shooter. Okay. Yeah, ma video zedu azhinji ndine toimba bass into background. My poster mnani? Ndaka poster I think mna March last year. Because ndakazoitegwa I think ndofunga mna October last year. Yeah. But my zvaneta ma video yaka. Ndototi pane ndatowana time nditoriwo free. Pandinoita se. Saka pane artist anganonoka ku studio vanati since munhu anonoka chicha ndakafanira kuita right now. Ndangopika chero pa list yema videos because ndoaisa mu one folder so. Okay. Then vanangopika vanangoisa ma instruments ngoiposta so vaputika. But my chazo nditira fun ndichoti after tazotaura ndazodiscover kuti uri kuchechi unopinda chechi inonzi Bethsaida. Yeah, it's Bethsaida Apostolic Church. Yeah. Okay. Because musi wa 19 November 2023 ndakaposta imwe futi ya Mai Jessica. My Jessica, yeah. She's from my church. Vachimba hanzi dai Marinzwa. Marinzwa. It's the same church. Yeah, same church. Then vandaona futi kuti musi wa 7 July 2024 vandaya posta futi yevamwe vanonzi Zvandasara. Vanonzi Zvandasara? Yeah, ni priest church yeah. Vandaisa futi magitari. But my chanditira fani mai ndechekuti yava Zvandasara neyamakaita imimi muri vana vechikoro. Ndakadzipa the same feel yeacoustic guitar chichichi. Yeah. Saka zvangonditira fani kuti macoincidence acho ari kuwanda. Yeah. Nango Bethsaida after Bethsaida. Sana kuti zvongo chechi za 3 masongs ndichingova monolize. Shamsa uzondoona ndiri komusesa. Yeah, unopfeka uniform yakaita sendifanotsvaga. Tinopfeka yekaki, yange okaki. Uyenga yapfekwana na Zvandasara yeah. Do uniform exchange. Then wakadzopfeka red. Unopfeka red ne blue sasa. Oh, unofanira kuti musviki. Nondoona musesa. But saka iwo do choir master. Choir director, mazona unzi choir director. Yeah, choir director. Ndaro zvenzi choir master, choir mistress, but mazona unzi choir director. One of the same thing, yeah. Ndacheka pa Facebook page pako ndaona kuti panotone ma choir akawanda vanongo chito director. Yeah, sure. Muchiwina ma competition zvakatangira papi? Okay, so zvakatangira ku church. Ndakakura ndiri mwana akakurira pamba panoitwa choir. So I think ubva ndichori kuma 5 years chaipo. Ndangokura vichipinda munzeve. Ndichikura ndakakura kufarira music. Ndakakura nditangotofarira music. Svika ndakuma grade 7 ndakutopota ndichisvika pamberi pekwaya. Pamberi pekwaya uchishaura here kuti uchibhitisa? Ndichitobhitisa. Panhasi ndakunyazogona hangu direct. Because ndachiri kukura. Maoko anga ari everywhere. Anga ari everywhere. Ndizokura ndiri paTamuka primary school. Ndatomboiswa pamberi pamwe vana.
tinzi yomboitisowana zvakamira sei. Yeah, so ndichikuro ndakadaro passion yemusic inoita ichiwedzerawo. Ndakazopedzisira ndadirector kuchurch nekuzoenda kumaschools. Saka ndakanyanya kuenda high schools ndichizoenda pasika 1. So as we take a break, I'm going to play video ya priest of church kwenyu Mr. Zwandasara yandakaposta on the 7th of July 2024. Ya number tauraya. Here we go. We'll be right back with you after these short commercials. Straight from Zimbabwe, friend Clive Monomukundu. Clive's got a really cool channel where he talks about Zimbabwean music and some of the how he played some of the lines that he recorded with some of the big stars like Oliver Mtukudzi, Chiwonizo, artists like that, or people he's produced. Monolio Studio, the harmony of quality and professionalism. Patambotaura before ichitaura kuti hauna kuenda ku any formal training in music. Saka how do you know manje ningrini like my accounts because kora music ine accounts ka ma upbeats ma downbeats wakazvibata seizvo zvese zvakabva pa experience yekukuro ndiri makwaya anogonawo ndichidzidzawo nezvechiitika nevamwe so handingati ndakaenda kuchikoro handinaenda kuchikoro chemusic ndiri kutoda kutoenda kuchikoro panyaya tine zvinotilimitawo like my resources and stuff but zvikatonzi zvaita zvakanaka tiri kutoenda kuchikoro so experience ndo yatisidza patasvika nhasi nepassion music. Pane mwana uziva kumufako ainzi Chikaka so Mr. Chikaka unowaziva ndizvo anzi Robert Chikaka ndizvo ndinowaziva ndiye munhu futi wandakaziva papa angasati enda kuchikora ndisi kuti akazoenda kuchikoro but aiziva zvetonic sofa stereo unoziva here tonic sofa wakadzidzira upi because ndo zvinotiitira fanika kuti vanhu vemakoro vanonge vari like makwara director asina kuenda kuchikoro vanonge vachinzwisisa stereo zvetonic sofa but vasina kuenda kuchikoro makazvibata hawo mukudzidziswa imomo
mudzidziswa nevana vakaenda kuchikoro urimo mukwaya mavanenge vachiitisawo tinotozotsvagawo after mapedza tisoreisawo tsvaga kuti vanga vachizviita sei then utozosvika pakutoona kuti izvezvi ndokona kutokomboza song kana ndinowanzo rearrange futi mahymnal songs okuti rearrange in your own way kutoisa pabepa kutoisa prescribed paper ndakutozvikona. What about staff notation matsvimbo zvese ndakuzvinzwisisa. Usina chikoro ya pandakatanga kuenda kucollege of music in 2001 ndasikatoziva kuti vanhu vanotonatsoverenga zvekudaro ndefunga kuti vanhu varongoti bhaiza uchingoningira saka taitwa koro nemumwe anonzi Mature, so Dr. Shesby Mature, saka vangopa pitch so vapa vanhu mapepa sai ini nanadhudhuma nhenga nananomenta pambo kati ndiri muklasi imomo kati andisingambozive zvekuverenga music saka vapa vanhu mapepa manje vangoti 1 2 3 tonavanhu vese kuti vanhu musongo munoiziva hatizivi saka chii chamuri kuimba tiri kuzoona apa panoona samuzimbabwe kunoona kutoverenga music zvekudaro zvakatondi but hazvina kutora nguva here kubata the reading part hazvina kunyanya kutora nguva nenyaya yekuti chinhu chataingoitiswa kubvira ndichikura sezvananambotaura saka ndindochitojaira saka zvatozowo musoro zvimwe zvangoflow saka pashungu dzekuenda kuformal education yenhige music dziripo dzichiripo dzakawanda but maresources ndaari kulimita chiri kulimita alright saka vanti toda kusapota mukana womuka toda mari yenhingirini yecollege of music plus college tipewo scholarship kacollege ngotipo scholarship kaunoza pane maschools kaanongoofoma scholarship like I remember ndamboticha paprince Edward school taitombointerview mamastudents aitozouya kuzodzidza nescholarship saka ndambobvunza pachoral. How do you select my members? Usually tinozoita auditions. Vasingagoni muti wauza kuti hazvikuita. Zviri pakasiyana. Kune mamwe makwaya tinototora vasingagoni. Wotomeka sure kuti washanda kusvika munhu yaakugona. Zvinozobuda here munhu asingagone odzidziswa nemunhu anga achigona kudhara? Zvinobuda. Zvinobuda? Maexamples aripo nyaya kuti hatitaure mazita. Vocal exercise munoita sei? Vocal exercises tine vocal exercises atinoitisa akawanda but kuti munhu agone kwanasa understand music totanga yasogona skill yemusic the major skill major skill so imini kuti munhu even asiri musical anotobata major skill kuti asvika hazoita kuti do re mi fa sol la ti do ari pakiwa anoibata akayasodzidziswa anoibata and then munhu akayasobata skill yayo anova musical anova nenzeve dzemusic zvekuzomudzidzisa zvakawanda kumberi zvinotoona kuti zvaaeasy ndikaona kuti almost every church ine kamukaniimbiro kayekiga so kubetside ndaona mune kamuka how can you describe music yekubetside? Bethsaida Apostolic Church. Bethsaida Apostolic Church. Chero tiri kumachoral competitions ekunze tinozivikanwa nokunzi maapostoli. So do you mean to know unoimpoza chipostoli chako paevhuri kwaya unobhitisa here? Ndoti vanhu havatoziva kuti kuchikoro kwaunoitisa mwana wese amupostori here vachona mavhidiyo pese pandasvika ndotomeka sure kuti nozori pane munhu akatokomenda pafacebook pandakaiposta last time aitaura kuti andiri kunzwa chipostori ndakatompindura ndadaiwa song yeya bhozi originally ndeyekuScotland kasong yeya ndati song ndeyekuScotland chipostori uchinzwa papi ndatoshamisa kuti akachinzwa papi chipostori saka ndatozoona nhasi takutaura tese kuti no mutori mapostori zvishuwa tiri mapostori music yakawanda yedu izvozvi. So how do you describe music yechechi kwenyu? Yakawanda chipostori nemahymns chechi yedu ndeyemweya saka kazhinji kuti mweya uburuke chazo panofanira kuimbwa mahosana. Anonzi mahosana ndapi? Tinomati mahosana ndo mahymns ayo mahosana ndo music yedu yechipostori inonzi mahosana tinomati mahosana yekuti mune muchimba mwachipinda napo mwachipfekera noko munyazonzwa kuti yes. So is it something chamunotodzidziswa kunzi kana pakuimbwa iwo pinda napo pfekera napo kanzi kondo unongosundwa nemweya zvinotongoya naturally kana ukakura uri mazviri zvinoya zvega hauudzire kunzi pinda napo. Bhozi ndaona pane zvandasara vanonzi zvandasara zvandasara pane
vanenge vangotanga ngoimba vega, so vanhu vangotanga joinira sinotanga utongouya zve. Then yakazoimbwa nemadzimai yanga iri fast. I didn't know kuti mune music dziri fast. Dziriko fast dziri slow. Zviriko zve. So munoita papresent worship munoita here kuti munotanga maita dziri fast mozoita worship count hazvina order. Count zvine order inoita kunge isiri order. Chipostori chinongouya. Okay. Then pane yatatanga kuimba yatabva kuimba manje yatavhurisa musangano yenyu. Ndaona pane mama voice anga achipinda neuku mama achipinda neuku ndochosana chacho. Ndo chipostori. Because ndambopinda imwe chechi yanga yabuda mu AFM 1999. So ngiyoita isimboimba futi ikoko. But yanga isingaimba this way manje. Kuti mwarupinda napo mwarupinda napo. It's a hymn song ngati mukudze Mwari. Saka timbwa machizi akawanda. But isikana yaziya kuchipostori manje. Inososwa. Ukunonzi usoswa. Sekuti inonakidza. Okay. Saka apa inonzi mane group revanhu vamakabva navo paseka haiva rakunzi chivi. Rataita naro this song. This song. It's called Dreamers Choir. Dreamers Choir. Nangotora vamwe vana vaidzoka pasika vana vandaimbisa. Vamwe vekuchechi. Ndonzwa kuti vanoita zvakanaka. So munohaiwa pama-events akaita sei? Tinozohaiwa pama-events anenge ma-concert, ma-music concert. Kune zvimwe zvikoro zvinotibata kuti saka tokuna kuisa nhamba dzako panhingirini so that vanhu vanenge vachida kuhaya the choir wokubata ipapa nditi. Okay, saka nhamba dzadaisa pascreen idzi ndo nhamba dzaDothan Chidzambwa. Ndiye choir director tiri kutaura naye. Saka vanenge vachida kuvabata vaida kuhaya for choral events, for parties, for different events. Mazuva ano kwane events akawanda munovabata on that number dziri pascreen. Mashawo Mutero ndagona zite. Position yako ichi? Assistant director. Paunenge wasipo ndinochibatikirawo kana tiri tese zvichifamba zvakanaka. Okay. Saka uri kuBethsaida futi koko? Ndiko ungari uchipinda here kwando wakafurirwa naye? Aiwa, takazvarirwa motese. Saka how did the environment yekuchechi shape the way yaunoimba? I think iri kundishipa zvakanaka. Because kwese kwatangofamba kumakwaya dzakawanda chinenge chingori takungodisplay chipostori chete zvoroti chitopinda pastage vanototanga kuimba chipostori unototi this is nice. Wosa vanhu vanotokuziva neuniqueness yechipostori iyo. Okay. Nice. Makanaka. Ndagona zite. Ndizvo. Sene michi? Chidzambwa. Saka uri hanzvadzi yaDothan. Okay. Pataimba paipa ndanzwa ndomwe angachimba chipostori chichipfekera mavoisi wakazvidzidza hawo? Kukurira muchechi. Saka takatozongojaira kuti ndo maimbiro nyangwe ndingaenda kuAFM unozongoerekana wakutongopinda. Ungoerekana wadhomoka wakura chipostori. Tatongojaira kuti any song unokwanisa kuipinza kuchipostori. Okay, saka kupinda mukwaya wakazopinda gore bino zvino makore mangani uri kutonga uchiri kamwana wedu 20 years. Une 20? Saka uchiri kuchikoro? Ndakuuniversity. Wakuuniversity. Okay, UZ? Chinoi University. Uri kuChinoi ndoishi Chinoi University of Technology? Of Technology. Okay, saka kujoina kwaya wakajoina une makore mangani? Maybe 6 years. 6? Chimba kwaya tuma juniors Okay. Because pamba ndo panoitwa practice saka ndifunga maybe kuma 4 years tata kutongotedzerawo zvinenge zvichiitwa nevakuru panze then 6 vandatojoina ndazve kuma grade 6 vandajoina kwaya vakuru tata kutoverengwawo grade 6 wanga mukwaya vakuru. Okay. Takutoverengwawo kunzi kana tiripo tinotonzwi kunzi tiri kuimba kwaya vakuru. Okay. Svika kutozo ngoma solo zvaizvezvi. That's interesting. So ngoripo pakwaya ndakamonalize yepaseka iyo? Ndichiri paseka. Uchiri pachikoro. Saka Dothan ndakaona makawina choral competition yeEconet. Ndutaura nezvecompetition iyo. Econet ine competition inotipa choral music. Inonzi Joy After Joy. Joy After Joy. Joy After Joy,
so inoitwa maregionals yese muZimbabwe. Kuno kuchitungiza takaita kudhara ndo kwatikandorowa nyasha naMwari tikakwanisa kuzobudawo tiri pa namba 1 nyasha dzaMwari. Ni kwaya ipi? Bedside. Kwaya Bedside. Okay, yekuchechi. So but takuenda kuma finals acho anoitwa musi wa 20 February. Okay. Anoitwa ku HIS kuHarare. Okay, so is it open for everybody? Yeah, it's open for everybody. So you're welcome. Mufana muripo. Chaya tokusupport. Chaya ndakapfeka ndenda neinformation kwekuchechi. Muchimbona maposto. Yeah. How do you manage with the choir musaiti kama fights? Yeah, it's difficult, that one. Yeah. That question is very difficult. Mafights anenge aripo. Pesi panoungana vanhu pesi apa ndikupera kwawo kunonetsa. But maybe kumanage hawo kutongogara taudzana kuti mashoko ngaiti mashoma mukwaya. Okay. Kana munhu ane mubvunzo wainawo ngave nawo direct kuna direct. Kana tine zvokubatsirana tobatsirana so that we can move on. Saka watotanga to leader kwaya ine vanhu vakuru ine makore mangani? Ndiri mudiki. Kuzi pano ndakamborekodha imwe kwaya ka yekwamutare so vanhu vakanganwewo. Saka kwaya master wacho manje kwaya director anga ari mufana. Apa mine madhara. Apa chivava manje. Ndakatovarekodha manje bhozi muno mundowanzoti habhiti vanhu vakatukana ndosema maiki achirana manje. Saka ndakarekodha achitaura kuti ndini uri kuita slay unoza netone echimanyika. So how do you manage kuningirina wazowana upi maskills ekumanage vanhu vakuru? Kungokurira mazviri nekuona vakuru vako vatikambokuru vachiti leader mukwaya ndoizviendela sei. Okay. So ndakatanga kuti something ndiri kusekondary kwaya vakuru zvikuru mamwe maissues andisingagona kuendla ndinomaendesawo kuvakuru this that zvibatanidza. Saka izvo zviita zokuru tirimo mukwaya zvinenge zvatonetsa kutogadzirisa zvichofamba zvinozvigarisisa nenzira yakanaka yekuti munhu haramwe kwaya. Sapa ruto haiwa nemaschools akawanda chinodzidzisa makwaya maschools. Okay. Namba dzake tadzisa panengapo saka vanenge vada kuzodzidzisa kwamaschools and so forth. Anyway, thanks so much for coming nekubvuma disturb. Nangoti simbi ichiri kupisa kudai vanhu vanakizosereki the performance yamakaita yandakamonalize muchiri kuchikoro yayo. Yeah, sure. Nangoti munguva yamungosangana nemafollowers angu. Yeah, ndizvozvo. Jam session and monoversation.